Daipa on Daipa's show. Today, tiri kuno Mbare, Givanchy Records kwa zvakatangira. Tishinge tichitaurawo nemuridzi weGivanchy Records, the main man, and we're going to also have different artists, to show us what they're doing and their work. Welcome to Daipa's show, Givanchy. Zimbabwe wants to know, who is Givanchy? What's your real name? My name is Gift Kurasa. Yes. Also, aka Givanchy. Yes. So most of the people know me to Givanchy. Alright. Yes. Alright. Mashanzwira Zimbabwe. The man behind Givanchy Records, Anonzi? Gift Kurasa. Gift Kurasa. Right. Gift Kurasa. Tashka kuziva kuti Givanchy Records yani how long iripo pazim dancehall map? Right. Pazim dancehall map Givanchy Records yani 3 years. Yes, I think now June 30th anniversary of Givanchy Records 3rd year. Okay. Yes. Saka basically so far, do you have any rhythm that you've released or you're working on, or artists upcoming? Right, I'm a rhythm that one day. I've more than 10. Right. But as of now, today, a new project is the Black Spot Rhythm. This week, Tuesday. All right. Yes. Which features artists of Anna Jala, Anna Shinso, Anna Ninja Lipsy, Anna Kidman, one of my artists. Okay, welcome Kidman to Daipa's show. You want the Kidman now? Please tell Zimbabwe what your real name is. My real name is Paul Masandu, aka Kidman Junior Daddy, the son of the late Daddy Distress. Yeah man, Mankoshin's Vira Mega, my artist, Shaka Bamuropa, 1 hour Daddy Distress, Weku Tube, and it's in the show. Right, so let's talk about music. Yako katangarini? Yeah, music Natanga 2014. 2014, last year? Yeah, all right. And anything that Zimbabwe should expect soon? Yeah, because I'm working on an album. Oh, you're working on an album? All right, so Zimbabwe, Kidman is working on an album that'll be in December, so watch out for that. Freestyle. Kekuti Zimbabwe izive kuti aiwa Kidman ngoma anorova. Yeah. Ngavatu we vari 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. Dasvika vese vanorova konte musanibate nana vaita vananana vadonha pasi vatsikaganda repananana vakungoimba zvimangoma zvakafananana ngoma ndobatai pakuda mukananana ndiri wekumbare ivo ndevekumandara vane dzunguva zviona sevakangwara vane mudumbu handinavo kuchipatara chavanofanira kuziva. Yo, Mankoshinzwira Zimbabwe freestyle aiwa Kidman ari kurova ngoma zvekumberi mberi. Back to you, Mr. Givanchy. Tangashiko kuziva kuti this studio here, how many artists does Givanchy Records have that are signed with your record label? Yes, right now we have 4 artists signed with Givanchy. There's Kidman, Junior Daddy, there's King Bleacher, yes. There's Tixen, and there's Middle Killer. Yes, those are the 4 artists that I'm working with. And we currently want to sign some artists. Zimbabwe Mashinzwira Mega Jataro na Givanchy. Before we wrap up our interview, Givanchy, maybe you've got friends, kind of family, or shout out to firstly, I want to my shout out to main producer DJ Young. He's not here, but probably my family, my artists, yes, my brothers and sisters, all people want to do Patsiramu Basarandinate. Yes. All right. Shout out to Nani. I don't shout out to my friends. I'm going to paid company Badza, Tikaza Leaks, DJ Jazz, the top national sound, Golden Corner, Slimdoggz, Maitabo. Yo, artist and Tixen Abashika. Tixen, welcome to Daipa's show. Yeah, thank you very much. Tixen, iwewe ngoma dzako ndikudziziva. Pane imwe ngoma yakandibata ya Tixen, yaimba vakadzi munonyanyoda mari. Song iyo yakandibata. So Tixen wakatanga imba rini? Ndakatanga kuimba muna 2012.
All right. From 1 day, from 1. Young talent, cheche, uri mwana mbiki. Yeah man. Saka iya jino unere any album, any single ya Zimbabwe fana utarisira? Ya album hapana, but masingles aripo akawandisa stereki. From Givanchy Records nema studios akawandisa stereki. Mai manja ari kuuya muchamangu achipongomodza kwese kwese. Yeah man. Saka apa Tixen, ungandiudzawo here kuti after your song yandakutaura yakandibata yaya, what other projects did you do? Ndakazoita imwe song yepa rhythm ronzi backyard ripanapa futi inonzi ndakarota sungura yadzoka muchuni. Yanga ingoriwo song imwe yaingoti hey nengoma maartist kuwanda kwaaita ukauku zimdanso inogona kuzonoflopa kumberi uku, saka tikangonovhundudzira tisungura yakudzoka ka vanobva vati aiwa gatimira nezvemangoma si zvedu sana Tixen nana Kid tobva tati Zimbabwe mazvinzwira mpana Tixen ari kuziva zvaari kutaura ende ari kuti watch out for fireworks. Tine imwe artist yedu futi yepano paGivanchy. You can introduce yourself. Zimbabwe kuziya unonzani? Ini ndonzi Skelter wepanapo paGivanchy. Man. Ngoda ngoito shout out to neveso ana Givanchy vakatisimudzirawo ana Kidman vakomo wangu ana Tixen shamwari dzangu DJ Chaza Badza ndo vanongoti shout out. Alright, tachinoziva kuti iwe wakatango music rini? Inini zvemusic ndakatanga 2013. Yes. Zongoti ndangotanga kuzongopindawo mustudio 2014 tingokiona Mbare. Alright. Saka ungapo here Zimbabwe ka freestyle ke namba yako kuti vakuzive? Tinokowana. Ini ndinokuda mwanasikana usapaparika dzikamisa wana ndinoda kukuzivisa kune dzangu hama kuti vakuziva wangu masikana. Ini ndinokuda mwanasikana usapaparika dzikamisa wana ndinoda kukuzivisa kune dzangu hama kuti vakuziva wangu masikana. Ndinoda uve wandichapa rudo lavu yachokwadi isina chikudo zvinotengera muhudiki muchitama nodo zvenda mukukura makupana na rudo ndakaona kunge ndiwe wega wasara panyika sikana akanaka uye ari samanyika pandakakuona ndipo pandakapanika ndakapa kutenda kune vakasika nyika. Mangozvinzwira maartist acheGivanchy vane moto wakawanda. Tixen nzvimbo yangopo futi Zimbabwe kame ka freestyle kako ipo wabva zvako. Tixen on the station, yes, I say big up Givanchy, me elder Idano, and me presenter. Big up also Hoti Property Family Idano, Mbare Massive. Saka, vange vakati fea avade munu, apa vakawanda vacho avana hunu, kudarika mari, vakunyanyokara chinu, muviri wavo, wawe kufadza vanu, saka, vakati muri chipo chakafa kuna mari, wemikoma again saka, ndakarota sungura yadzoka muchuni, magoma asasa tombodiwa kana kawane, ingori baba shero, pasina watakwane, pasina kana ane danzo, mumafoni, mumashow mchanzo. Boom! Mamunzi wa Tixen. So Givanchy, Zimbabwe ungawapere ma contacts ako for upcoming artists and Akshando Nemi. Can you just give them your contact number? Right, Givanchy Records is situated in Mbare. Yes. Right, whenever those to buy, so my contact details is 0772 685313. No contact number of Givanchy Records. Right. Plus we're also doing my videos. Do my videos, my videos, whether I music or elsewhere. Yeah. Mangozvinzwira mega Zimbabwe vanenge vachida kuitira mavideos. Givanchy inoita ingoimbe chete vanoita futi nemavideos. So contact number yavo yaakupai Givanchy, the man himself. 0772685313. Givanchy Records. Thank you very much for having Daipa by Givanchy Records. Thank you guys.